na yeah Jah Buddo ndosvika kupi pati ndichibooster vanotengesa mafoni akafa ndosvika kupi pati ndichibooster vanotengesa mafoni akafa vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha zimwe rekapela mzi kunditengesera chifoni chakafa chaingorira somwana sekalasi yekuti panditi pavhadhe yaisabarika yaisikasika isingatori mapikicha bhatiri racho haibati moto memori isingakwani mafoto vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha foni yavo yaiwisa netiweki ndakaisa simukadhi reekoneti ichiramba kubata paindaneti patiri vakanama neselote foni yavo vaitengesa vakawanda wodzokera noshaya wekunanga ndakangobhenefita itoti mafoni yavo newachi vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha vakazouya neimwe haisenzi yanga isingasenzi kadhi ndikati nonsenzi foni isina mabhipisi inenge trendi isingaiti ekogeshi foni ichidhura apa ichidhura ndobvisa mari yekugadzira foni yakafa charging system aumbofa wazvida kwesystem vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha vakanditengesera foni yakafa vaigaya kuti ndakapusa vaitondiona kunge munhu abva kumusha ndakazovaomesera semufusha zabhadhi yabam chiyu aita aye vingolensi master c na jona oyo